issue, as my issue. Madu Barana. Right, fire. Hey, Bo. Fire. Chona guy. Abadani Yangana news, Zaku, Mpana, Kiza. Yes, we don't want to get a pass to Taipa without the Jibiba, Aguro, and Grigins. Yomatombe, Animara. I mean, to go to say, we could read us, we didn't know. Because I took a for Doga, who they got this mission, which is the Kiza. That is how nigga, you said you could put up for you. What I Giza? Oh, Wamba. Kiza, my Wamba. Kiza. My Wamba. Ah, tumeona. Keka tita zako akakamba mira. Kaka tu sumuza tu njani. Netuma pichi burongo tukakamutombo tata ukaipa iditwa. Azapana lazi kiza bafya jeb yo. Ileke yako burisa mali yako mongwe. Ikoko kunonora kama side bera iwaya. Chikono dinongoro hari special. Pas special guys ano rasko ke satabele kuno rasko kana TV. Kwa kusuka Afrika kwa muri kwa kwa. Ona iko ya iko kwa Afrika. Imari ish. Dai yakaramba ichinzi value yayo ndiyo yakare yekuzi 1:1 US dollars. Yaitelewa ndakatobata 5 US. Right ya mwa. But there's no wambi. Dora hili. Kutorichinja da 90 bond. Tekachato bakwa huruwe. Nchizi zine ndai. Ndaka zaza iro indai redi. Azimari. Ama dollars asiri mabondi ka. Wawamba. Zvimba. Oh, Badura, Africa was Julurutza. Mira ku Julurutza. Ya don't go where you father Jerry. Tikada ugeza kawanda tikatenda kusaikatiri. Kana utopeza ndi wadese kuma profita ka. Aba tikutoro mu rwendo roda utenda kuma dentist. Okokoro wangu mfana ali. Yondo ari ndikutumira quotation mfana wangu. Quotation hapana ndikida kuna chiremba anoonekera. Pane kaenda pana zaretere. Utage ndakuloteswa tibasi. Mayaka. Ndakuenda kana kwa Fonteoka. Shopping center ka. Dentist ka. Ndakunotoroka quotation ndakukandira iyo. Ane chido kwete kungoti ane chido kana na nivo rebo uruediwe bo nafera bara don't please amfana wangero chale mgweja yo yabuburuka kazibere muje wambi mulambi monje Ade Zimba. How's school there? How's school? I didn't say Tawika. Rakwata, Ratrika, Kaya. Oh, I'm son of a Mawamba. Zimba. Akakadazo letora manjoka rozika siso ye inonzi sara papoto rebrongo kana repipi siso muruku sara imo mufuti kana uri wekiza rako rero risina modzi ririmo futi mapu imo zvakarongeka waisha mwangu but I see danger. Give thanks and enough respect kuna makuru wani elder our ghetto crowd makuru chibaba Zimba. All good. In that. All good. All good. We are really eating, brother. You never know what is going to happen with one eat. You don't want to say that Casa you go around my shoe to go around. What's the energy? Don't want the energy go. But oh, my casa is a danger, brother. Mawamba, you pin there. Mawambi.
Wauchipinde. Bablango. Azi moyo mbo. Matakwaji mimba si. Kuita 6 black, kwete 2 black. Boys. Ayo akufara chete azi. Upenyu wekufaza njere. Aya. Ya. Anzi chinu charira paZimbabwe iguka Makafana. petro nekubuka nekubuka futhi ka buka nekubuka kutoti zvimba kwenda kwazvimba kutopedzera watosvika kwazvimba utosvika kwazvimba uchiona madhara ekwazvimba akari kusakura akapfeka masunja ka vana zvimba kupa isu tisana samaita kacho kana zvimba kupa zvibaba zvacho otoona kuti mahwambe murambire kandinase kubokona undibokolewo asi zvimba nekuti jawakanitarisa inada kutarisa nyako kandiona mutv yemumba mako iwewe ndiwandisa mutv yemumba mako ndiwakwanisa tv mumba mako ende unotozvimba ramba wakadira getsi iwe bvunza kana wangu gaza komati adokutara kuti zvimba mira wakadaro chibaba hapana skiza chingodigira mavhesi kaya maneti kaya kana ukaedere green blue red pink grey purple uzopedzera tatoti ane zvimba zvimbe ngatipere zvakadaro